Muri yeZimbabwe zvisinei nekurwadza kwazvo, asi ndaona zvakakosha kuti ndigare ndangokupai update kuti munge munogara macheka kuti hama dzenyu dziri safe here. Kune vane hama dzinoenda kunohodha kuMalawi, kune bhazi rinotakura kubva muHarare richienda kuMalawi riri kunzi rakadonha nezuro manheru. Bhazi iri riri kunzi rakange rakatakura vanhu vanosvika ivo 63, rakauraya vanhu vanosvika 14 panzvimbo yarakadonhera iroyo, ende vamwe vakasevhaivha kana kuti vamwe vakasara vari kunzi vakaendeswa pachipatara cheKotwa neMutoko, ndokuri kunzi kwakaendeswa vakasevhaivha vacho, asi vari kunzi vari siriyasi zvisingaite. Saka ndaona zvakakosha kuti ndikupei update iyi kuti mumhanye kunocheka hama dzenyu neshamwari kuti dziri safe here, nekuti tinoziva kuti vanhu vakawanda vanenge vane hama dzavo dzinenge dzichikwira mabhazi aya dzichibuda munyika dzichienda kunotsvaga kurarama, asi nekudawo kwenjodzi kana kuti nekuda kwetsaona zvinozoenda nepamwe. Saka mhanyai kuti munge munocheka kuti hama dzenyu dziri safe here, ende kana muchiona hama dzenyu dzinofamba nenzira iyoyo dzisiri kubatika pamafoni, munenge mave kunotarisa muzvipatara zvandareva izvi ndo muri kunzi makaendeswa vakasevhaivha vacho, vamwe vacho vakashayika, munenge makubata mapurisa kuti munge munoona kuti hapanawo hama yenyu here yemuri kushaya. Ndo update yandangoti ndingokupai muzuva ranhasi, zvisinei nekurwadza kwazvo, asi tinongoti kune vashayikirwa vacho chemai mune tariro.